zokuthi ingomo investigation hama dzako chance dzipi saka zvakukwanisa kuti kwanza kuona hama dzako through that one. Ndikedza kunzwisisa ndikedza kunyatso understand. Okay. Pamuri kuita test iyi muri kutora chii? Tinotora ma-DNA emunhu because your DNA senge matest anongoitwa any DNA. Exactly. Maswabs anotora mukanwa exactly. Yeah. Saka your DNA yako is attached to your location as well. Really? Saka bikokokabva saka DNA iri kunopika pawakazvarirwa geographical location of inokudza like vicinity kuti toti wewe maybe wakazvarirwa kupi nazvarirwa Bulawayo. Yes. Saka inotopika kuti wakazvarirwa Bulawayo. Then it also even goes further kurakidza kuti wewe iri Bulawayo. Saka akunonyatso imi senge zvinotoita ngelocation iyeyokuti kusvika watosvika panonzi ndopa kana wazvarirwa mumba kana wazvarirwa pahospital Chidampile hospital. Inotobva yatonosvika ipapo kwabva nedzinza rako inosvika ipapo saka ichipiwa sekuti GPS because irikupa the exact location of your origins. Meaning to say kuti hama dziri ere paera iyoyo wakwanisa kutocheka nawo kuti anzi vamugave mave kuprofita here. Alright, so is this type of DNA new muZimbabwe chete here kana kuti yakagara ichisa kune dzimwe nyika hatozotanga kuziva nezvayo? It's new worldwide. It's new worldwide. Yes. So kuti tine vanhu saka tirikutofambirana nenyika hatisi kuti tikunzi zvinhu zvaimboitika uko saka it's new worldwide. Exactly. Wow. Yes. Saka pane vamwe vanotoda kuziva kuti maybe vari kuona naAmerica and so forth vasingazivi kuti vakabva nekupi and vanotone ma-psychological problems. Now their answers are now they're getting their answers now. Exactly. Wow. And we also have that in Zimbabwe. Exactly. Yeah. Right. Miraiti mbopowa number kuti varida kunyatsonzwisisa totoziva kuti vamwe watobayikana ipapapa kuti saka varida kunzwisisa ngatimbopa number dzedu dzekuglobal DNA. Alright, yeah. Yekutanga inoti 0775 740 038 yechipiri inoti 0775 740 040 saka tinokwanisa kubatsira those numbers. Right, and then how does it locate pawakazvarirwa? How is that possible? Zvinotaura pekutanga kuti you cannot separate your DNA your place of origin. Saka it's through your DNA that you are able to locate kuti it's an advanced like ancestry DNA. Okay. But now it's now more accurate because yakona zokupa geographical. Yeah, because ancestry tango taitoita kutotsvaga. Yes. Saka fembera yes tichiti maybe muri maybe uku tichita tine ma-question marks. Exactly. Saka inotokudza even mafambiro aita dzinza rako. Yes. Saka it gives you kuti locations dzese dzavaifamba zvakamira sei. Saka your DNA has got all that information. Okay. Alright. Ndikonaona vanovanakirwa. Right, muchidimu before tisatanzwa story yedu yanasuna uyu mamwe ma-types ema-DNA besides a peace of mind iri very common yakuzikana nevanhu vese mamwe ndeapatinawo. Alright, tine imwe nyowani inonzi hair follicle DNA testing. Hair follicle drug test ndoyekuti iyo unokwanisa kucheka kuti munhu kana angashandisa madrugs kana marijuana cocaine. Yes, that test inokubudza kuti uyu munhu anoshandisa madrugs. Inokwanisa bva yataura type yedrug inongotaura kuti arushandisa madrugs kana kuti kwete. Okay. Yes, and also inobatsira kune vabereki vaziva kuti mwana wake behavior yasiri kuunderstand zvingofamba sei. Anokwanisa kuita that test as well kana kumabasa kana anyway kana kuma-courts kwekuti uri ku-accused of using those things. Okay. Yeah. Alright. No. Panzwika ndo mamwe ematest tingati zvichangoburwa not only
muno muZimbabwe kunoti tikutoenderana nenyika dzese kana kune dzimwewo nyika atori matest matsva atati maGPS anogona kubatsira kuti anokubatsira kuti ungochiziva kuti dzinza rako nderipi. Sekuziva kwenyu mune chino chirongwa tinenge tine mhuri inenge yauya kuti tinge tizopiwa maresults maDNA test. Tisati tataura nawo regetingodai Zimbabwe, Tinoco Pharma Services, Peace of Mind DNA testing, Legal DNA test, Immigration DNA testing, Infidelity DNA testing, Maternity DNA testing, DNA testing, Relationship DNA test, Forensic Analysis DNA test, Skin Analysis DNA testing, Food and Drink Analysis DNA testing, Pamwetiteme Healthy Weight DNA testing, Global DNA kwa number 201 Commercial Avenue, Eastleigh, Harare. My landline Evimacha Anati 0242 254 411 Kana 254 412. My cell number is 0775 740 040. Kozoti 0775 740 038. Tinema branchi akatika shama makuta ose mu Zimbabwe. Global DNA Zimbabwe. Right, tisati tataura nemuriri muno. Hanzi nemwe panapa just a quick one Mr. Mugabe. Ko kana wakazvarirwa kuHarare asi dzinza rako riri kubhikita. Tinofamba sei? Right, it's atisiko cheka nekuti wakazvarirwa papi. Tinocheka dzinza kwaunobva yeorigin saka tinokwanisa kukulocatera kuti wakabva kubhikita kumasvingo kubhikita. Kwakutoziva ndokunyamadza. Asi ndakazvarirwa kuno. Yes. Saka you are not checking wakazvarirwa kuno. But you have to check a genealogy. I mean dzinza rako, your geographical origins kune hama dzako dzakambobva kuno. Saka ukurova tapateta takutonhonga hama dziri patree yefamily. Family yake. Patree yefamily. Exactly. Takunyatsoziva kuti right dzimwe dziri uku. Yes. Kana kuti zvakamira so that's then apa takutozokwanisa kuzopika even vanhu vari in that area to do a relationship test manje. Yes, takutocheka kuti so you can have a person test kwari kuEngland. Watinokwanisa kulocata back to Bikita masvingo. Saka kwakutozocheka kuti umwe in that area hama dzake chaidzo dziri so close ndedzivi. Then we are able now kuti tivawana hama dzake. Hanzi namoko kana nchiziva kuti ndakazvarwa kupi asi baba vangu ndova ndisiri kuziva. Yeah, vanobatsirika neGPS. All right. Saka pane mwati please help. Write your number again. 0772 0775 740 038 kana kuti 0775 740 040. Anditsika. Yeah. All right. Okay. Right, ndina baba vari panapa. Baba vandakamboona last week and I'm seeing him again today. Ndasitazongotenga kuti vapinde mustudio. Baba makadi tiripo tikutaura nenyaya dzekutorwa matest emadNA. It's obvious makana matoya kudaro kuvanenge pane nyaya asi muri one ari ega chii chikuitika mudzimai ari kupi vatadza kuvabatikana nenyaya yekuti pachekwa mabhazi tezvinengwa chichiuya marinda yako tinetse amugari mese takasiyana asi mari ndiwana achiti chizvinhu chichitsvaka mari chipa kuti tione kuno. Alright, okay. Right, chii chakaita kuti musiyane uyezve chii chazoita kuti munenge muchida kuitwa matest eDNA? Zvakaita kuti tisiyane pakaitika kanyaya kakati ngakataura muchidini tingati it's like chaimbi takagara mumba pangoitwa mama message pangopindawo zvimwe zati kana papinda mameseji asinganzwisisiki munhu anogona zvisinga mameseji aipinda pamufoni yake then ndakubvunza kuti kochii munhu akutadza kudi nyasotsanangwa sambo rangu tadza kuda kubvita foni pakaita mutsidziro maziramane foneni foni yemunhu unobatirwi zvimwe zvinhu zvomoti foni yemunhu unobatirwe aiwa zvazvangoitika zvokoti nange ndakashasika chii chaitika ndakarega ndibvunze. Alright, so after ramba ndopa akapikiswa nenumber
nyaya yanga kadai so time iyo yanga kasvitakura pandakati ndichitanga kutigara naye akauya ave nepamberi saka pakapanitsa manje kuti nyaya iyi kwatiri kuenda ndekupi kwatiri kubva ndekupi ndopatakazoti tataura nyaya iyi iyo nyaya yefoni foni takatozoona kuti pave nevamwe vanhu vadi makatozotora foni takazoitora mukaona makaona pave nemameseji etsaura zverume nevamwe varume ndaba kuti vamwe varume vakawandere vatatu kuda pabva time yopapa kuinda 1 asi takazoona pamwe mameseji avanhu vatatu alright saka ndopa makabva pasiyana alright okay saka akabva namba kwavo akatozosununguka iko ave kumba kwavo alright mwana wacho kutaura nezvakakura sei ave ne7 months mwana ane 7 months makamboenda kunomunhu handinasi akambouya naye okay imi kwamugere makarora handina okay paakauya naye mwana uyo makatomuona mukambata mukamutarisa ongo makaona akafanana panoti netsei ngatitaure chokwadi makaona akafanana naye panoti netsei izvo zvinomwana yanga chiri mudiki okay paakasvika ndongaangane about 2 weeks apo saka makabva machidzokera yana timbotanga taita matest nyaya itonetsa zvekutya pakuti nyange inini nasina mufaro even kana kuti peace of mind pakusvika pakuti ikatimbozama kubatsira guka nenyaya maternity. Saka makabva mati vauye nemwana kubva maenda Global DNA wangu pane zvakaitika zvese makazviona makavhutsikana here wangu okay right ndoziva tinomboti azvite kutipe maresults mumwe asipo pane 2 weeks uyezve mazuva anaya nekudzora kwakuita mabhazi baba mabva all the way from Gwero ndizvo chaizvo vabva kuGwero last week vakauya zvekare saka tatongoona kuti pana paka titongovatambidza tichimba vamaenda mbotira kuti ndinge ndichivabata tinzwe her side of the story parunhare foni yacho inenge isiri kunyatsoita tatadza kuita through but we hope she's listening pamwe chete nehama dzake. Saka Mr. Mugabe, I think we are ready for the results. Ma ready for my results baba wangu mbona sure chaizvo manyatsoita red chaita as in red ava ndovanitaura zvezvo ndopanosunungura panokusungirira panosunungura alright okay right Mr. Mugabe ndofunga tachimirira kuti tinge tichizonzwa maresults mungachivhura envelope yedu here. The variety of DNA testing services for peace of mind, legal utility, immigration, infidelity DNA testing, maternity DNA testing, prenatal DNA testing, relationship or kinship DNA test, skin analysis DNA testing, food and drug analysis DNA testing, and healthy age DNA testing. For these services, find Global DNA Zimbabwe at number 201 Samora Mitchell Avenue, Eastleigh in Harare. Our new landline numbers are 0242 254 411 or 254 412. Cell numbers 0775 740 040 and 0775 740 038. We have branches in every city all over the country. Global DNA Zimbabwe. You can't fake genetics. Right. Envelope yedu yavhurwa ndoimba uri kuona paFacebook mukufamba nesu tiri live paFacebook page Tilda Live Zim tiri live paFacebook page Global DNA tiri live paFacebook page Star FM. Right. Zvakamira sei Mr. Mugabe? Okay, yeah. Patest tikaita baba nemwana chete. Marizauti edakamira sisirwa izvo mbomira itori baba ane ruro ona serious yakuvhomesa haisi kutomborwa okay
Right. And all right, yeah. The alleged father is not excluded. That's the biological father of the tested child. The probability of paternity is 99.99%. Muchishona baba ndimi muridzi womwana zvisina kupoka. Right. Baba. Hello. Ndaifunga ndiyati murikutishi. Aiwa, kufara padinoza amafarira anoitika kana kuti nditi ndasunguka presha unenge usingazivi kuti mwana ere kana kuti asi wako chinhu chakaoma. Okay. To chinhu chakasvisa kuba kuti ikaiti nechozacho mandinenzesi saka patakuita saita kunotora mhuri. Aiwa, ndakuchengeta ndakasungunuka kwete kuchengeta amaine mwana tinotora mhuri right matrucks right ndiripoite chemireone ndiuye tinyanzotaura chaizvo. Anyway, muroda kuti chikune veglobal DNA ndinoda kutenda ndimunhu asununguka nonga taimese ndimunhu angakabatikana. Wakambosapotiwa here? Hapana chawakambotumira? Nanjita asi muza kuita chinhu guru chinhu chakaoma uchimbotsamwa ndechitombosura kuti pamasitombonomwana wavo ndofunga chinji shame. Okay, so mukuti chii kuna Mr. Mugabe vati muda kungovatenda? Aiwa, ndovatenda kuti mabwana yati mabatsira. Right, Mr. Mugabe, shoko rekupedzisira nhamba dzedu zvekare. All right, yeah. Global DNA Zimbabwe inowanika all over the country. Makuta ese. Saka nhamba dzedu dzefoni dzinocoordinate masenda ese emuzimbabwe dzinoti 0775 740 038 kana kuti 0775 740 040. Tinowanika zvakare pafacebook page yedu nemamwe maplatforms esocial media nezita rekuti Global DNA Zimbabwe. Kuzoti vaya vari kuti takaremerwa zvakatitsitsirira mukataura nemi zvakanaka tozonoti kuti vanyengera sei Mr. Mugabe ava munobata pa 0772 895 894. Thank you, Mr. Mugabe. Thank you. Nanga makaterera chirwa I want to know chirwa chamuri